Harare West Coast Swansea. Tinoita project yehuku. Tinobatsirwa nehurumende yedu yemuZimbabwe mabasa anavo pakati saavo. Huku dzandinoita mabroiler. Ndinotora ari pa4 weeks. Ndichiita pa6 weeks ndichifida inonzi finishing year. Ndinokurudzira kunohodha huku idzodzo kune vamwe vangu vanodzipfuwa kana kumafarmers. Saka ini ndikatora huku idzi ne $3.50. Ndisa finish, ndotengesa huku yangu ne $12 each. Kana ne $15. Kana yapfurikidza ipapo ari machongwe, ndotengesa ne $25. Zvichireva izvo kuti mabasa amavoko awo ane punduso. Hurumende yemuno yakatibatsira mukaenda kana kumabhengi, vanotokupawo mari loni kuita maprojekti ako. Saka ndokurudzira vamwe vangu kuti kuti uwane punduso, shandisa maoko ako, kungava kurima, kungava kupfuwa huku, marodhirana. Izvino ndeimwe projekti yandakaisa kuchivhu kupurazo yemadhaks. Nemadhadha angu ndakatora ari matatu, 2 female and 1 mukono. Ndaitarisira zvino chifonana wakati, madhadha wakudiwa nevanhu vakawanda ivo. Saka maprojekti akanaka maoko awo. Hurumende yedu iri kutikurudzira kuti tinoita mabasa maoko.